Tine nyaya yatakatonga pakati paFidelis naMachipisa. Machipisani? Mambo handiti? Eh, iri nyaya yekuti Machipisa akatorerwa mukadzi wake naFidelis Kamambo. Nyaya ikatongwa pano ikapiwa judgment pakaitwa masignatures Fidelis akabvuma mhosva yake e, vakasainirana nejudgment yacho akaenda akanotora zvinhu zvainzi zvinodiwa pano kuti ape machipisa mombe inomiririrwa nembudzi 10 saka akauya nembudzi 20 nemombe first day second time asi papera zvimazuva e, tikazotuma mapurisa iye asadi kuuya nemombe ukanouya mombe one tikadaidza machipisa akauya akatora mombe yake e, kwasara one beast tingati paakabhadhara iyo yechifour yacho akatombogara futi zvimazuva kwasara one beast uyo akazouya achitaura kuti eh, ndauya panapa maiwana jeta makatonga taida kuti pazikanwe kuti yava nenguva yakareba sei yatongwa nyaya akazouya achiti akuda lc4 ari kuda kuti aende kukoti because nyaya yake haina kutongwa zvakanaka ndifidelis tikati ah, ko iwe unogoda lc4 sei handiti wakaisa masignatures here akati ah mambo makandimbunyikidza tikati ah, ko kana wakambunyikidziwa iwe wakabhadhara sei akati ayi chikonzero ndechekuti inini ndakangoona kuti pai pai ndingazoita sekuti ndadherera mambo ndikati wakagona kana kana wanga uine complaint chitanga wapedza chii mombe dzako dzawakwanisa kubhadhara iyo mombe yekupedzisira toichengeta sezvo wareza complaint tokupa lc4 rako woenda kukoti hatikwanisi kukupa lc4 sati rane full judgment iye akati ah, alright asi hainini handichakwanisi ndobva ndamuti iwe une vanhu vari kufurira here zvikanzi handina vanhu vari kundifurira asi kuti inini pai pai handina kudi handina kubatwa zvakanaka nenyaya yakaitika paya ndikati aa shamwari nyaya inoitika panapa ndeyekuti lcf handisi kunyima asi judgment iri kuti five beasts dzaunofanirwa kubhadhara uyo munhu wakatorera mukadzi asi iwewe une nyaya dziri maseri mako iwewe ndiri kunzwa nyaya dzekuti kwanzi vawakabhadhara vari kuti uya uya takamurongera e, tikamurevera nhema zvinhu zvevakapusa zvinodyiwa nevakangwara ani ndo shoko rauri kunzwa iwe zvikanzi ehe ndikati saka ndo zvakonzeresa here kuti uti wakuda lc4 zvikanzi e ndizvo izvozvo ndikati manje nyaya iyoyo nyangwe ukaenda nayo kakukoti ainotongeka unoidzorera kapano oti inini mambo pane zviya zvamakandibhadharisa but vanhu vaya vaya vakandipomedzera but iwo ziva kuti wakasaina uchisainira mhosva kuti waidii waitenda saka uyu akati ah, ini ndo nyaya yaikonzeresa kuti ndini ndakuda lc4 ndikati saka une umbowo here zvikanzi umbowo ndinawo umbowo hwacho ndikati uri pai zvikanzi inini e, mudzimai wangu ndiye akauya achinditaurira mashoko ekuti uko kuri kutaurwa nambuya vaya vaya kuti e, takavarongera dhiri rekuti tiwane pfuma saka ndikati aa iyo chiunganidza umbo kwaunobvuma kwaunofungidzira kuti kwakakwana utaure nyaya yako asi ndichadaidza vacho vauri kuti vakadii vakakurongera vacho tonzwa kuti ichokwadi here ndopavakazouya nasekuru wake uyu achiti umbotaguwana tine vanhu vakatotaurwa musi wavakanga vachivhiya mbudzi vari papati imi makurara imi mukoma enda yako oh, murunzwa ndikuona eh, zvaita saizvozvo eh, kuri kunzi papati yavakanga vachiita ava pane mukomana akanga aripo. Achitotepa mashoko avaidii avaitaura. Handi manzwa kuti first time ava mai vari kunzi vakaifamba vachitaurira vanhu. Zvikanzi pane mukadzi wani uyu muchinda. Ava uvava papati vakanga varipo pane umwe mukomana akanga aripo. Eh, vachitotaura kuti uyu tamurongera ngatidye nyama tifare. Ani ndo zvavo wakauya uchitaura? Chokwadi. Right. Saka ndonyaya yena Fidelis. Judgment yakapiwa asati apedza kubhadhara wakuuya neyekuti ava vakandirongera. Saka ndonyaya yacho pipi. Alright. Totanga nemusekuru. Mawazo kuita muzukuru wenyu anditika. Eh. Dai makamutema handizi kuti maizotaura mashoko iwoyo. Taurai chokwadi kuti maimurongera here kana kuti makati chii chakaita? Akutanga rini kukura kwakaita kwese. Ah, zvinogona kutanga ipapo sekuru. Ndo zvandikureva kuti kukura kwake kwese. Asi hamuna kuita pati here? Hatina kumboita pati. Mbudzi iya yakafira kuno. Ndakaenda naye chiri chitunhu. Ndokusvika vakomana vafana vandakabva navo kuno ndo vakafuna mbudzi iyoyo usiku takati haingarare. Munonwa doro here? Handimwi doro here. Handimwi doro. Vakomana vacho navo vangasinga havanwi doro here? Hatuvafana tudiki diki twanga ninatwo. Kwa tete makanoudza ka munhu amakatorera pfuma mamuropa makuti kutida ma taurei chaizvo chaizvo mataura. Zviri kutotaurwa izvozvo handina kana munhu andakatotaura nenyaya iyoyo. Asi makarara neuyu? Eh. Chikomba chenyu. Saka izvozvo toti nemapayments akaita animaona kuti pakabviswa zvinhu zvakawanda anombotaura nemwe here muzukuru? Zvokungomhorosana vanhu tichidarika. Mangoguma musi iwoyo? Eh. Iwe une evidence here chamwari? Ya evidence ndinayo. Ndine recorder randinaro remusi wepati yavaivhiya mbudzi vachi. Rine mapicture here? Evidence racho rine mapicture here nemakopi? Ah, ringori irecorder rakarekodwa usiku. Eh, dambudziko ratinaro pamaaudio unogona kutora munhu achipretenda kuva Grace iye asiri Grace, saka taida kuona picture kuti ndiye aitaura here, nekuti iwe wataura nyaya yekurongeka, iwe wakatonoronga kuti withdraw zvinhu zvawakabvisawo, handiti? Right. Pamusoro ndokumbira kubvunza ava vafidelisa musi uya uya patakatora taura nezvenyaya iyi, ndinorangara kuti makabvuma ini, handiti? Makabvuma, ndozvandinoziva izvo kuti makabvuma mukasainira nyaya yekuti mabvuma. But dambudziko razoitika manje nderekuti madzokera kumba makazoonesewa kuti dei iwowo waramba wadai wadai wadai, saka maakushanda nepfungwa dzevanhu. Izvozvo manje zvinokanganisa dare, nekuti uyu mukadzi ari kubvuma kuti makadii mune zvamakavaka imba yenyu mese, iwewo futi ukazvibvuma, but wati fambe fambe wambobhadhara, waizobhadhara chii kana wakanga usina kubvuma, pasina mhosva yawakaita? Waifanira kungokumbira LC4 form musi iwoyo. Right. Yes. Tagara takudza dare. Ndofunga Fidelis hama yangu kufurirwa zvakunoita nhasi mamira apa mave mega, asi kana kuseri uku me mawanda vachikuti haa wakatobatirwa deno ndaive ini, asi pano wakamira pano padare ukapupura nemuromo wako ukabvuma, sekuru vachikubvunza, ndakakubvunza iwe wauinaye ndiyani, ndimbuya mabvepi, ukapedzisira wabvuma ukasaina pano, zvoreva kuti deno pokutanga chaipo chaipo kana wanga usingazivi nhau iyi ungadai wakangoramba ipapo ipapo. Zvino izvi zvawakutsvaka hama yangu, haa hakuna kwaunosvika. Ndiri kukuona gentleman. Eh, bamini dare takariwanza nekuda kuti tiongorore, tiite survey, tiite research panyaya dzenga dzakadai, and iwo uri kutozofurira kuda kuronga zvinhu zvisati zvamboitika. Hapana kumborogwa munhu, hapana kumbopaniswa munhu kana mbonzi ndanogara. Iwe woga ukabvuma nemuromo wako mukawirirana nemudzimai wako, mudzimai wasekuru wako ari mudzimai wako, nhasi manosvika uko makutamba nhengiriki feja feja ko moti ngati Gadzirise mavoice titi hatitambiri chiaudio ichocho asi tiri kutizwa. Alright. Inini kwandakabva nako vaiti kwai complain after duty. Iwe tanga wapedza mhosva dzako wozoita appeal. Because inyaya yekuda kufutsira mavhili even yamakuda kuita iyo zvakambobuda ukasaina apa musi wani date 4 Feb ndiwo wakasaina apa. Mbuya imi makasangana kupi nouyu? Ma? Mui? Mugwizi. Mugwizi. Gwizi gokupi? Gokwedu kwenyuka. Naye muzukuru wenyu. Handiti ka? Imi mamboita masanction kune mudhara wamba kuti 4 days andamba kubvunzai pano makasanctiona murume uyu achirwara mukamutiza mukanovata mukitchen uye achirwara ari oga uyu. Kuri kuda kunonzi kudi kuti isise mhou ikuzonokamwa zvakanaka nemuzukuru. Iwe wakamanikidzwa pano. Musi wasaina pa takakumanikidza here? Ava vatori venhau ka ndimofamba muchinyepa kuti kwane mangu akutonge zvakanaka. Vataure kuti takakumanikidza pano. Takakumanikidza. Ya ipapo ndiri kuti ndakamanikidza. Nani? Munongedza akakumanikidza. Nyaya iyayo ina handina kubvuma nyaya kuti ndakazviita izvi. Wara mira wakadaro. Muchishona uninganga mukadzi. Sei usina kukunda amai ava kuvapa kuvapa mhosva kuti muri kundimanikidza ndakavata nemi ndisina ava. Varambira ava matore navo makatarisana varambira kuti ndakavata nemi. Usiku igogo kwamama mava kunoita basa. Hamuna kuita kwavatete ava iwe imai hamuna kudaidzwa navatete venyu here? Mukapupura pamberi pano. Varipo pano here vatete vacho? Chembere ikauya pano ichizotaura kuti shuwa uyu muzukuru wana aibvuma kuti nandi nemuzukuru wemurume. Iwo ava mai havana kurumwa here? Havana kuruma murume here? Vakaruma vachigwira ini. Iwe hauna kubvuma here kuti ndaifamba nemudzimai usiku iwe? Aiwa. Iwe. Ndoto nemurume wangu wavakainda kunomusa kumba kwake. Vai vachiti ndirambe nhau izvi. Anditoripo pano. Munin'ina wani? Wangu ini. Ngawe pano, munin'ina wamai ava. Hatakuudza kuti ukudrafta iwe. Eni mhosva yatocreata kai. Yoda kuti shandisa twice. Ayo pakupedzisira ndichazotaura. Right vatete. Ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemangu. Ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemangu. Vatete, hatirivengi munhu pano isu. Toda chokwadi. Uye toda kukuvakei muri mamai echidiki. Chii chakaitika kusvikira ava ndibamunini here kana ndibamukuru? Ava. Eh, uyu wamumire naye. Watakamira padhuze nebangu riri chikomba chasisi vangu. Chasisi venyu. Right. Chii chakaitika mungatipewo umbowo hwamunahwo imi? Ini umbowo hwandinagwo ndohwokuti varipotegwa kuno vachiuya kosungwa zuva iroro manheru vakasvika kumba vana sekuru Luckius. Ndonzi Grace Bangi. Grace Bangi. Ava vakasvika vanani? Vana sekuru Luckius. Sekuru Luckius. Eh. Unovaziva here sekuru Luckius? Eh, ndovaziva. Unovaziva right taure. Vakasvika vachiti eh, havana kusvika vakananga kuimba kwavo ndiri pamba pana baba. Eh. Murume wangu takanganisana pava nemakore 10 years ndiri pamba pana baba. Right. Eh, saka vakasvika vachiti ndiri mumba mangu. Vakanoka mumba mangu vakandishaiwa ndanga ndakavata nagogo. Ndina gogo chenda ndogara naye usiku. Usiku. Vakaenda kunonokera bhudhi vano varipo ndovatoti baba pamba. Right. Steven. Eh. Vakasvika vakati tingawanawo here mai Messi. Eh. Ndoti ndisekura vakati muzukuru tingamuwana. Mai Messi ndiani? Ndini. Iwe unoziva kuti ndiwa mai Messi ava? Right, handi. Vakavadaro vakasvika bhudhi vakati ah chiregai ndovamutsa kupi kumba kwavo. Saka bhudhi vakabuda tihwa mashoko tikarara nagogo vakabuda vakaenda vakanonoka kumba kwangu vakandishaiwa. Vakadaidza mai Messi ndikati ndiri kuno kuna gogo. Ndopavakati pane vanhu vari kukudai panze. Ndobva ndabuda ndikaona ah ndisekuru nani nabamukuru ava. Tasvika ipapo vakandidaidzawo handina kubuda gate nekuti ndaidoremekedzawo bhuti vandidaidza pamba ndikati asi nyaya yavo ndandaiwa senyaya yakaitika muraini tirimo. Ndobva vati tokumbirawo mutibatsirewo. Tinoziva kuti avo iye ndisisi vako vatakaita mabororo navo. Taita mabororo navo tachikumbira kuti tibatsirewo nyaya yaripotewa pane mangwe. Saka tachikumbira kuti uinde unotaura navo utaure navo kuti panyaya iyi vasabvuma varambe isu tinozovabhadhara ivo pachavo tinozovabhadhara mombe kana neimwe mari vaite bhizinesi nokuti wakaona murume akuisa padare kutokuramba. Saka nyaya iripo inda unotaura izvozvo nasisi vako. Ndikati ah, ndichasvitsa mashoko sekutuma mandidi kwamandiita. For sure handina kugumira munzira, ndakanosvitsa mashoko kuna sisi. Ndosaka vachipupura, ndikanotaura mashoko iwawo kuna sisi kuti ndatumwa nechikomba chenyu. Zvanzi ndatumwawo nechikomba chenyu sisi. Ndakatotaura ndichichema ndichiratidza kuti zvaitika zvinoshungurudzika, dai vangotenda mhosva dzinhu zvadi zvapfuura. Ndikati ndatumwa sisi, hameno mashoko andatumwa nokuti muchaagamuchira here. Bamukuru vanga vasipo. Ndakahla kuti nditaure nyaya pana bamukuru nditange ndanzwa sisi vangu kuti vane pfungwa dzipi. Saka ndakavataurira sisi vakati handiti ndaita mashoko akaita saiwawo. Munun'una ndakabatwa ndakadi ndakabatiwa. Ende tikaenda kwana tete usiku ndikabvuma zvese nekuvabereki ndikabvuma. Nhasi ndonomira papi ndichirambira vabereki vangu kwaJavhure kuti handina kuita zvinhu zvakadai. Ndo mashoko andakasangana. Alright, atenda shamwari yangu. Iwewe hatidi kuswera tichitenderera nenyaya nekuti waona vatori venhau kuti ndakarambiwa ndakamanikidzwa handiti iwewe ava tatisina nawo musuno asi vari kuuya vachiripota chembere yakauya chidonzwa pano ichitaura kuti iwewe wakarara nemukadzi uyu nhasi wakuda kutaura nhema dzekuti kwai hava vakandimanikidza wakamanikidzwa nani unokwanisa here kuvapoinda kuti wakandimanikidza ndiwe mambo right pamusoro mambo ini hangu ndoda kutaura navafidhe imi mimirai semurume ndofunga ndini ndakasainisa baba vasamona ndakaenda navo vakataridza kunetseka chaiko nekusaina vakada maadvise akawanda ndikati ndafambira imimi madarika 18 years ndavaverengera nyaya yavo asi vakanetseka kusvika vatsvaga valuckias handigoni kusiyana sina kuona valuckias handiti ndikaita nguva mindinetsa ipapo kuratidza imi mbacho hamugoni kuzvimirira panyaya dzenyu vanhu vaiva vakukuudza ichiita iso iko zvino asi makabatwa nemhosva mukaitenda muno hamusi kugona kuzvimirira pachezvenyu Luckiest ndiwo uri kuadvisa zvinhu zvisiri izvo. Ndaona sekuti ava vari kuwanza kuva vari kudzvanyirirwa dzvanyirirwa. Vanoti vari kudzvanyirirwa. Avawo vataura vataura nezvemunin'ina wavo. Ivo ava havasivo vanga vari papati pakataurwa mashoko aya ndizvo. Munhu anga aripo aripo anovaka kupai audio iyoyo. Anokumirira zinto akaifanira kuti akutaurire chokwadi gogo vakazotaura. Tiri papati paya paya gogo mapakangamwa here? Pana nhingi na nhingi wamusiyire yari yemunhu chaiye chaiye nenyaya yekuti ikubuditseiwo kuya kana kuti zvamuri kuda zvibudirire. Hatichadi kumbunyikidza zvatakaita last time tikuti munhu wenyu haapo saka tokubatsirai sei kuti izvo zvamutaura chokwadi because hamusi mamuripo. Ya, inyaya yekuti vafana ndovaitora maaudio pavaitaura vachitaura audio iripo vaitaura zondikaivhura inini zvangu ndandichida kubatsira ndakadai mabatsira andachida kuita ndokudai handiri kuona mai ava musi watonga nhau handi mai ava vanga vasipo pano right handivanzwa zvavari kutsanangura mai ava kuti vati kudii mai ava vati iwe nasekuru wako makasvika muchivatsvaga mukapedzisira mamutsa bhudhi vani bhudhi vavo ava inhema here dzavari kutaura hamuna mbosvikawo ah, kusvika kwatina kusvika kana zvakadaro singazvigoni zvakadaro ngatirikutaura sendapedza handivavenga hatisati kana tagara makore atagara tenezi ndabva kumba kwangu iniwo ndeti pabhizi nevabereki vakandiisawo pabhizi nevabereki kuti uri kutotendera hako kuti mutaurira zvinhu zvakadaro vakamutsa bhudhi vavo unoita chihure nasisi wako wakarambwa saka ndochakakurambisa kuvabereki saka ndiri pabhizi kutaura kudai ndiri pabhizi mukandipinzawo pabhizi nevabereki hatibvume nyaya ipera right kuti havana kusvika here zveshuwa right mr fidelis yanga iwe utaura chokwadi iwe pana haubudiriri kana usitaura usingatauri chokwadi munhu ati kuti laki asi haumuzivi here chii chako iwe hauna kusvika nawo kwamai ava ipapo ndinganyepa baba kuti handina kutombosvika orit felix wachona tatuma gorokota iro harina kuti uzosaina manhengiriki masamonzi wanga usingatauri nezvafelix here nezvalakias kune uyu Ah, uyu ndakataura naye. Chii pa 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 pamasummons? Luckiest chii pamasummons? Ndibaba. Saka wada kuti akuudze chii? Iwe waita chihure. Ara pamusoro iyi. Ndinofunga kuti mai ava vakataura nyaya yeko kuti ndakavafonera kuma 11. Ah. Kuti ndauya. Tikutaura nyaya Yekuti ende hausi kupindura mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu watizo. Rauya summon ndo yanga iri witness here? Ndo anga ari chii yekuti akubatsire kusaina summon iroro Luckius? Ndikuti ndiye mubereki wangu ini. Saka handaifanira kungosaina ndisati ndavaonesa sababa. Right. Yeah, ndanchida kubvunza mai avo sezvo changa chiri chikomba chavo e, vane zvimwe here zvavanoziva e, pamuviri wechikomba chavo zvingadai zvichipupurikawo futi kuti zveshuwa vane ichi neichi chavanoziva. Alright. Haisi kutongwa sorry Mr. Bango. Apa tachida kuva ne way forward panyaya yeargument yeuyu. Hatisiri pakuti isu tiri kutoiziva dare rose nevanhu vese vanga vagere pano. Alright. Mati adi. Mudzimai wako uripo iyo? Mudzimai ngawe pano. Uye pano, mai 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 Vide. Vatete, ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemambo. Taurai, taurisai. Vatete, pano tongoda vanhu vane chokwadi. Zita renyu monzani? Patricia Hondo. Eh, vatete, panapa hatisapoti kuti nekuti murume wangu kana murume wangu akaita zvinhu zvakashata tongoti zvakashata handiti ka saka tiudzai chamunoziva pamusoro penyaya yemurume wenyu naambuya venyu. Hamuna chamuziva? Alright. Ndofunga patakatanga paye tati tese muri right. Takuuya imwi murume wenyu ari kuti izvo ndimwi witness yekuti ava vaironga dhiri rekuti vawane chouviri kwamuri. Kwai ndimwi munoruziva. Uyu mudzimai wako here Tauri? Asi ndowataura pano kuti izvo akauya neinformation yekuti izvo ah, vari kutogiya. Muchishango toti kudii? Kugiya. Kugiya kuti awakaura tamurongera. Anti iwe uri kuti avanozwa vaitaura mudzimai wako avakaudza iwe. Eh, izvozvo vakatozosangana kuna ana mbuya. Ah, tati understand my point my friend. Uyu ari kuti handina chandinoziva. Handiti ka kana kumbotaura chinhu. Saka wari kuti wakanozitora kwana mbuya ndiupi? Shamwari ka ndimambo ava usade kuti uba vese kuswera vachidii. Lucky asi uri kupi? Uyai makanyarara baba kuno. Right. Mr. Lakias. Hamuna kusvika kumba kwamai ava nemwana wenyu uyu uri kuti ndibaba venyu hamuna kusvika kumba kwamai ava Handina. Right, imi ava anosvika kumba kwenyu. Vakasvika. But wenyu no because valakias kurespectana kungotaurirana chokwadi. Tikazonodaidza bhudhi veava nokuti nyaya inogona kuitwa pending kumisiwa until mawitness adi avepo. Chief ndiri kuti handina. Ndini ndiri kuramba. Nda ini understand my point. Ndiyo kuti izo tikanodaidza ava vakamutsa uyu. Sorry kukuti uyu. Vakamutsa tete ava. Vakati mai muripo munoti kudii? Ivava chii avo vari kutaura vari kunzi vakarari. Sisi. Iye wamuri kuti mimimi ndiwamuri kuda kunotaura kuti awitnessira ava chii che uyu ari kutaura mudare. Ngavasandiise munyaya yandisipo. Muri kuti hamupo? Ndiri kuti handina kusvika. Samoni riri kunzi uyu mwana akauya kwandiri achiti ndokumbira kuti nditange ndanoona baba. Taive tiri kwaMazaradzi. Ndopandave ndiri. Akauya mwana achinditaura kuti ndakumbira ndasungwa. Ndikati kumupurisa ndipe samoni ndiverenge. Ndikaritora ndikariverenga. Handina kukakavadzana nemupurisa ndikati mwanangu saina samoni uinde unoatenda dare. Right. Thank you for that. Gentlemen, pane ane chekutaura naLakias here? Yes. Ini ndoda kungobvunza nokubva Lakias vasiyana kugara panze kuti pane umbowo hwavo uchinzi ava mai ava mudzimai vaFidelis vakanzwa runyoro kubva kuti ava vaivarongera kuti vavapambe pfuma ndii makambozvinzwawo ini? Eh, handikumiri menyu mambo ini handisi mukadzi waFidelis. Wakazvinzwa mukadzi waFidelis anove ari kukurambira nhasi kuti handina kuzvinzwa. Right. Achati mambo ndambozvinzwawo ndizvo. Ndiri kuti inini ndine audio izvozvi yandakavhurirwa nemwana uyu ichinzi pavaiuraya mbudzi yakafira pano pane vana vakange varipo ava mamai ava vachitoti wakapisa unodyiwa. Ndozvandareva kuti runyere kupe gogo gokuti pane kakurobhana kakaitika makazvinzwawo here? Ndakazvinzwa muaudio yandavhurirwa nemwana. Varidzi veaudio vende patati vakatora audio yacho varipo here tikwanise kuva cross examine vakanzi havapo. Ndinokutenda kana vasipo. Saka tati kuti hatada kunzwa chero kuti mune chiro chamunoziva here panyaya iyi mataridza kuti mamupo munyaya iyi. Ndipo munyaya ngavasandise munyaya yandisipo. Kana ndapara dzangu ndomini ndomira ndi. All right Mr. Lakias. Pamusoro idare. Ndoda kukumbira sekuru vachiri vakamira. Ini handivaisi panyaya dzavasipo handina kuhura. Chinoitika ndechekuti handipupuri futi ndisekuru vangu ava chaivo chaivo. Handipupuri nhema yekuti vakasvika pamba nechitsvakei. Sisi vangu vakahura zvisipo pamutemo asi handingavapupuri nhema ava. Vakasvika nyange vakaizvozvi vakamutsa chembere iripo mukamutsa bhudhi varipo vachiuya panapa vachipupura zvinhu zvakadaro ndingavataura nhema dzakadaro ndopenga ini. Vandipinza busy kumba izvo ndiri nana bhuti nana mai ndiri kunzi ndi uri kutendera nasisi kuhura ndiri busy sekuru. Ndanga ndakumbirawo kuti iwo handiti mawawedha ah. kuti vari kuti handisini ndakaura ivo havasivo vakaura ini Lakias handina kuura. All right. Thank you, Mr. Lakias. Thank you very much. Bomirai. Eh, rege tipire mambo. Nyaya yapera zvayo. Mamusitira kuti vatapiwe navo vanyatso kutaura. Atora. Right mambo. Isu semaona tiri kuita ndekuti mudzimai wa wafide uri kutoramba kuti handina chandoziva anga achinzi ndiye witness uye tazobvunza kuti ko iyo audio yachona iri kupi ikanzi hairi kumba vari kumba ehe tikabvunza kuti vanhu vachona ndivanani zvikanzi zvivafana saka neizvozvo taona kuti haa ndizvokufurema kuda kuramba mhosva ize todai auya azichema hake kuti zvandiremera ende vaitora nefoni yani vafana vacho saka regai titi mambopise nyaya tinotenda muchuchisi e, chokutanga e, vachidzivo muripo ndimi baba veuyu manzwisisaka kuti muroora wenyu ari kuti handina zvandakambotaura nemurume maererano nenyaya iyoyo uyu akanyepera mambo kuti mukadzi wangu ndiye akauya achindiudza one point handiti saka mabatei apa tabata kuti mwana ari kunyepa mwana wenyu ari kunyepa achinyepera mambo e, chechipiri ini ndiri mambo handiti wevanhu vose kukura kwakaita nemangwe iwe fide handikuvenga asi ndoda kuti uve munhu chaiye ndiudze kuti pawakafona nezuro pawakapedzisira kufona wakafona uchiti kudii nezuro pandakafona eh. ndakafona ndichiti mambo ndiri kuuya kwamuri ndikati kudii ukati izvozvo handisipo ndavakumutemutema wanga uinani Ah, ndakanga ndiri ndega. Usingati ah. Wakanga uinani? Wakati tiri kuuyako. Ndomafonero wakaita tingakuwana here? Ini ndikati haiko zvino hauchandiwani. Ukati ndine munhu wandanga ndinaye. Wandanga ndichida kuti wandiri kuti ndiye witness wangu. Ndikati wozouya naye mangwana. Asi zvandakupindura. Eh. Pakupedzisa ndobva wati kudii? Saka munhu wanga uinaye ari kupi? Handiti ah, wawaida kuti iwo wawanga unaye uchiti ndiye witness wangu ari kupi nhasi? Wandakati uye naye nhasi. Handiti kumba kwaita vayeni. Ati kwaita vayeni. Alright, ukazopedzisira nemashoko ekuti udii. Ndoda kuti baba vacho munge muripo. Ndinayo imwe audio futi. Unoda kuti nditaure zvawakataura. Unoda kuti nditaure zvawakataura. Iwe uchitaura woga zvawakataura kwandiri. Ndati ndiri mambo handiti. Waona kuti wandinyebera kuti mukadzi wako une zvaakakutaurira one point. Second point chinokuratidza kuti iwe wakanga wafurema nyaya yawo uchabhadharira futi. Iwe wakapedzisira uchinditaurira mashoko ekuti mambo munhu iyeyo murovei mombe 5 imi mugowana 1 e, dzite mbiri neiya yamakatora. Hazvi zvawakanditaurira? Hazvi zvawakanditaurira? Muri kuzvinzwa vachidziwo? Wakuda kurambira ini futi ndinde newe iwo ekode tinotsvaga kuti pawakafona nezuva waifona mashoko ekuti udii ndozvawakuda. Mambo, pamusoro iyi iniwo ndiri kutsvaga uko yamai ava yandakavafonera uko iwe ma3 pandakabatiwa iwe nyaya idzo dzakapera takadzitonga iwo wanga wauya ichiita seapiuka ndosaka taisa pano ndiri kukutaura mashoko awakanditaura ini samambo handiti mashoko andiri kupedzisira kukutaura ndo wakapedzisira kukona kwandiri uchitaura wakuda kumaramba wakuda kudzokera kuna mai ava kuti pavakanditi kuma3 kumachii mauyawo zvakanaka ipapo mambo kana vakatinde kueconet ka neyamai ava ndati wakazvitaura here ndakavafonera kuti wakafonera here eh, imimi ndakakufonerai kupo wakati imimi muwane ng'ombe imwe wani ah, wakazvitaura Aiwa, aiwa, ipapo pamashoko iwo andakutaura ndakadaro. Alright, wakundirambira inini, ko mukadzi wako wakamufuremera sei? Kuti akakuudza mashoko asina kukuudza. Handina mufuremera. Uyo. Uyo ati handina kana chandakaudza murume. Aiwa, kuramba kwake kwaari kutaura. Saka mai saka nechokwadi. Ini uri kundirambira uyu kumurambira. Saka isu vanhu vaviri vanokunyepera. Eh? Uri kureva kuti vanhu vaviri vanokunyepera mukadzi wako chaiye chaiye. Eh? Ndati mai ava ndakutaura navo pari kunzi hanzi ndakaona mbuya ava. Ah, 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 uyu murume mashoko amakamutaurira kuti kuya kuri kutaurwa mashoko ekuti takamurongera wakavataurira here murume wako? Izvi asi izvo ndakataura zvekuti takamurongera asi izvo ndakanzwa izvozvo. Kana iri yekuti ndaitaura neava haisi yekuti ndanzwa Ah, ah, zvawakataura murume wako uyu ndozvandiri kutaura hauna kumutaurira izvozvo ndonyaya yati kutonga Asi izvozvo ndakataura. apa asizvo saka hauna kumutaurira Izvozvo handina kuzvitaura. Chinyara. Zvimwe zvandakataura zvisiri izvo. Eh, saka izvozvo hatinei zvamwe zvimwe zvawakataura iwe wakanyepera mukadzi kuti ndiye akanditaura ndiona kuti ukunyepa nhasi futi wakunyepera inini handitika wakundirambira nyaya yawakafona iwewe direct kwandiri wakuda saka ndikutonyatso ini ndakatonyatsoona kuti okay iwewe nyaya yako ndeyekuti uri kuda kuti ini undiconvince kuita zvinhu zvisiri izvo uchida kuti inini ndirivhese judgment yakapiwa ine zvinhu zvawakabvuma saka andiri kuona kuti panapa vatori nhau varipo uchida kutaura kuti wakambunyikidziwa asi iko zvino izvi waakuramba nyaya yawanga uchiti mukadzi wako ndiye akakutaurira mukadzi wako kuti izvozvo zvo zvakutaura inhema dzake saka ndiri kuona kuti uri kuda kunyepera dare kuti rakakumanikidza zvinhu zvawakabvuma nemuromo wako imi vachidziva hati muri kuzvinzwa zvinoita mwana wenyu achitamba namambo uyu mwana wenyu uyu imi handii muri chifu kana muri muchifu moita sei kwenyu tinorova shamu saka shamu yamunorova munhu akaita sei munorova shamu yakaita sei aiwa ndati muri chifu handidi kukuchajirai imi ndati kwenyu munoita sei rino dare randiri nhasi idare revana vangu handichajiri mwana Asi munhu anorogwa nechii? Mumusha mako rova shamu kana mwana akutadzira. Saka yeah, right, aiwa yeah, okay asi mazviona ka kuti mwana wenyu ari kutamba namambo mazviona manyatsozvionenesa saka anofanirwa kubhadhara beast yakasara yekubhadhara ava baba vamukadzi wavo wakadii wawakatora ari kuda kuita unjari njari so kudai so kuita sevhiri risina chii Risina mweya. Risina mweya plus mabearing zvifefa risisina. Oda kudai so kuita wombling panapa. Aitotamba neni. Iwe wakasara ne one beast handiti? Nemari yedare handiti? Ndati nemari yedare hauna kunge wabhadhara makosti ka? Ndizvo? Yakanzi mari pano. Hauna kunge wabhadhara kusvika nhasi handiti? Ko mombe yababa wakavapesa? Ko kutamba namambo kwauri kuita uri kuda kubhadhara chii? Andiona kuti wakanga uchifurigwa ka? Saka ndiri kurova mbudzi mbiri. Ndozvandinokuita izvozvo. Ndo judgment yandiri kukupa kuda kutamba neni uchitaura zvinhu uchifrema nyaya ameno waifrema navo. Iko zvino hapasina kana umbowo mukadzi wako chai chai waunorara naye mumba zvawakanditaura ari kuti izvo hazvisizvo zvandakataura. Vabereki tokumbirawo imimi sasekuru sababa wemwana uyu. Mwana wenyu aikufambisai pazvinhu zvaanotonyatso zvakuti waironga. Ende mambo ndoda kukumbira nhasi. Kana mwana achironga zvake regai kuti zita rangu ripinde. Ndakukumbirisa. Ndoda kuti kana mwana achironga zvake ngaaronge zvake asipedza zvake. Ini ndiri pakumutevera semwana semubereki. Semusi wamakauya mukamuperekedza. Yes, handidi kuti ndipaite. Ndandida kuti ndikudaidzirai nyaya yekuti pane mashoko amakauya nawo achitaura mwana wenyu. Handiti manzwisa kuti mwana wenyu waidzimwa waironga oga. Yes. Imi akatokupisai nezuro. Achiuya nemi kwamambo kuzotaura nhema. Kubuda ziya remakuwa ini. Ndoda kuti nditi. Uya up. Yangu zita. Uya usaina pa kuti mombe yayo inofanirwa kuti iuye yekupedzesera plus mbudzi mbiri dzekuma dzekuda dzekunyepera mambo. Ndisunungurayo ndigare. Iyi nyaya iyi inyaya yekufomerana. Nekuti chiripo ndechekuti ka ava vanhu vakamboisirwa nengekera vashuga muchigaro chavo. Nyaya iyoyo yeshuga iri kubata kuti mudhara lake azi kuti avo ndovakandipa shuga. Handichateereri. Lake azi wati handichadi zvezita rangu rinotaurwa. Ndati ini handichatauri ndiri kuti iwe uya usaine apa kuti nyaya yako yawanga wafurema ndeyenhema. Iyoyo wozokomplena. Iyoyo wozoikomplena yeshuga muchigayo. Haisiyo yatiri kutaura pano. Plus mbudzi mbiri dzawawedzegwa namambo ne 78 75 dollars macourt fees ausina kubhadhara. Handidi kuuya kumba kwako. Unofanirwa kuuya nezvinhu zviizvozvo pano. Mai ndiye munogara zvenyu pasi. Ndiye munogara. Uya shamani, fide. Eh, atete ndiye munogara. Sari vanosaina. Uyu asi kuda zvagara apa yanga ingorida kunzwa mastatements yagara ine judgment kudhara nelc4 rayo nelc10 rayo iri pamapendi yagara iri vanhu vari muroad yekuenda ikoko zvakanga zvakasiyana kudhara haisi zvichiro karega Saina kana usasaina zvichinji sisho. Saka yako yawanga wachida kufurema yafuera asi pava nembudzi mbiri pamusoro. Kana usingadi kusaina enda unogara. Asi kuuya kuri kuuya kukazouyiwa manje. Ndipo zvinenge zvawanda kudarika zviya. Baba indai munogara pasi.